issue yataona kuno kubudirira yakangofanana neissue yekushitungira kugariswa kuriitwa maresidensi kuma wetlands. I have realized akanzi anenge ari kutamba nepfungwa dzevanhu. Vanhu vanotenga masitenzi kucouncil. Yet council inenge iri kuziva kuti pavari kugarisa vanhu Kanzeo iyaya haishave responsible kuti iwanire vanhu pekugara. Tikatarisa kuishi yekuchitungiza, we have vanhu vari muzengeza 4 panonzi pagomba. It's a very popular space iyoyo. Tichikura that area yange yakasiiwa nekuda kwekuti it was a wasteland. But nekufamba kwenguva, kanzeo yakawanikwa iri kutengesera vanhu stands. Iye zvinezvi ukatarisa nemvura manairo yairi kuita izvezvi. Vanhu vari kurasikirwa nemi. Yave yakakosha kubirikidza nekuda kwekuti mvura iri kuparadza asi council kuti itsvagire vamwe pari alternative yekuti vaende kunogara haisi kuita saizvozvo vanhu vaivaya vari kutambura asi vari kubhadhara mari isavo kucouncil ikoko then totarisawo rimwe site zvakaita kuna nanyatsino kune vamwe vanhu vazvigarisawo vega kwoitawo vamwe vakagariswawo nemaland barons nevanhu vemisangana kuti vane zvavaidawo kutarisira kuvanhu ivavo iye zvinezvi taakufesa challenge yekuti pakagara vanhu its a disaster mvura iri kunaya iye zvinezvi vanhu vaivaya havasisina kusunungura kuramba vakagara mudzimba idzi but council is silent paissue iyoyo inongotaurwa kuti vakaona kuti ndozvaitika panguva iyoyo vanongoya vongotaura asi kuti pawanikwe permanent solution taishaigaropedza dambudziko iroro hapana solution iri kuita sei saka inini kurudzira yangu ndeyekutika macouncils edu aya kaya ngavasatambe nevanhu kana kuti upenyu hwevanhu nekuda kwekuti tiri kurasikirwa nevanhu tiri kurasikirwa nemidziyo vanhu pavanenge vakatarisira kuti idzi ndo dzimba dzavo dzavachararama nekuti imba kana wakaitarisa ndonhaka yekuti nyange nevana vako nevazukuru vachatevera vachange vachigara ipapo asi nemamiriro azvakaita vanhu havachatrusta dzimba dzavo you can't even trust council yaunoziva kuti ivo ndo vanofanira kunge vachikusafegadhai vachikutarisa ivo vachiona kuti magarire enyu akanaka hazvisi kuita saizvozvo totarisa futi besides mvura iyi iri kuita mafloods iyoyo izvi iri kuita iri kukonzeresa kuti vanhu vasagare zvakanaka pane rimwe dambudziko issue yesuwa kuchitupisa suwa iyoyo panonaya mvura ipapo mamainline avo futi ari kubutikawo mowedzerawo kuti disaster yaite se ikure but ukatarisa situation yesuwa iyoyoyo maresidensi anzwa nekukomplena pane gurupu ririko kuchitungwiza rakanzi richitungwiza suwa iyoyo kuti risk gurupu iroro tikaritarisa rine vatungamiriri vese kubvira kuna natown clerk maengineers arimo then kwoitawo kudivi police force kune macouncillers nemamwewo maresidensi akapinda because gurupu iroro rakanga rine pasisa paine vanhu vanoisa zvichemo zvavo ipapo asi ukatarisa kuti zvichemo izvi ri kugadziriswa here hapana chichemo but kanzo yachona nyaya inotaurwa vanhu vanosvika pakutukana maresidensi but town clerk varimo mugrupu imomo havanzwi kana vachidaira kana chimwe chinhu kune maforoma nemasupervisor varimo vekukanzo vachona vanhu vanosvika pakutukana kunoneta vanhu vanotanga vachataura mune zvakanaka vosvika pakutukana kana kunongedzana chaiko nemacouncillers kuti aiwa takakuvhotera iye zvinezvi hamuchada kutigadzirira zvinhu zvataifunga kuti isusu ndozvamuchachiti hamuchaita saizvozvo asi kanzo yaya haina kana any action pane mamwe maareas kuti vakaaiswa oona achitaungisana nokuuiziro nekuti chinhu chinonyanya kushanda kazhinji kachona ihanisanga yaya vanoti hanisanga iyayi ndo inenge ichinyanyodiwa yofaini kuti maresidensi ari kuda kuzozii dhati hanisanga kana kuti yakabreka kana kuti yakawandira then unoiona kuti hanisanga yaya ine area yainonyanya kuenda stereki than dzimwe mamwe maareas ndikada handisingade kuvanza zvakaizii area iripo kuna naunitm kune pamba patoone vachitaura nezvazvo pamba apa pandori munhu akaremara pakatomboikandwa video maybe vatungamiriri vakaonawo vachaita action kuti munhu yakaremara mutoilet machona hamusi kupindika toita sei naye kuti uendewo kuna neighbor neighbor wachona isame story iyoyo but council haisi kuita sei haisi kubatsira vanhu isusu tiri kuti council dai zvaigona dai zvaibvira ngavave honest kana vakundikana dambudziko iri ngavatsvage rubatsiro kwavanofungidzira kuti ndo kwavanokwanisa kuwana rubatsiro ndeiti kana iri government ipindire noti kuti
politicize my issues ekuti ma residents ndo anenge ari kusafa at the end of the day nekuda kwekuti kashishi kachona tikatarisa pane kakudhonzerana kanenge kachiitika kuti the political side yekuti ma councillors vane divi ravo then totarisawo tikatarisa Secretariat of Council, vane maitiro avanoitawo nekuda kwekuti ava vanenge vachidzi vashandi vekanzuro ava ndo vanenge vari ma policy makers achona isusu tiri kuona kakudhonzerana kwekuti vanhu ava vakakwanisa kushandisana pamwe chete zvakanaka isusu shuviro ndeyekuti vanhu ava vakagona kushandidzana zvakanaka matambudziko anouya angatadze kupera nhasi asi kana tine muono umwe chete one vision yekuti tine vision yekuti isusu tinoda kuti tipedze dambudziko kwanisa kupera zvakanaka.